Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndauya ndakabata ma-updates manyama andinogara takakubatirai pachivhitivhiti. Idzi nyaya dzaungambodzinzwe kune ma-WhatsApp channel kunana mamusha vasina chavanoziva. Right, regai tange tobva tangobvondora nyaya dzacho dzese. Politics adzidi madzungairwa. Politics adzidi ana mamusha. Politics adzidi magwara. Right, iko zvino muri yeZimbabwe nyaya iri panapa ikai iri kupisa. Pari kunzi Muroorwa wa President Mnangagwa akabatwa aine madrugs, akabatwa ane zvinodhaka, vari kuda kunomuvharira, akatovharirwa ari kuendeswa court. This is the situation right now. Collins Mnangagwa ane mukadzi wake and this aisha wala alisikuziva kuti inopera sei. All right, this lady by the way anofamba neLamborghini baba. Chaos tadiwa tafire nyika 22 held before the court after allegedly found 204 pethidine and morphine apples and dagger during raid on luxury Harare home. A 22-year-old woman was held before the courts after detectives already found her counting pethidine apples on her bed before uncovering 204 apples of pethidine and morphine along with 5 rods of dagger during a raid on her luxury Greystone Park home. Kiausitadi watafira nyika of 4 Edridge Hill close Greystone Park Harare appeared before the Harare Magistrate Marewanazo Gofa charged with unlawful dealing in dangerous drugs after the CID drugs and narcotics operation. She was remanded in custody pending a bail ruling today. According to the state's request for remand, detectives received information on Tuesday, August 4, 2026, alleging that Tafirenyika was dealing in pethidine from a residence. The court papers state that at about 8 p.m., detectives arrived at the property and allegedly found the 22-year-old seated on her bed, counting some ampoules, placing them in on the bed. After identifying themselves as police officers, detectives allegedly recovered 8 ampoules of Fresnine pethidine, 10 ampoules of Vepat pethidine and 7 1 mil apples of Fresnina's mobile sulfate from a further search of the bedroom allegedly uncovered 72 ampoules of Vepat pethidine, 64 ampoules of Fresnina's pethidine and 43 ampoules of pethidine sapone hidden in drawers. Police also searched the accused wife white Lamborghini where they allegedly recovered 5 rods of dagger from the driver's armrest. The remand papers state the state says the seized dangerous drugs are valued $204. The remand papers state the accused person was found in possession of the dangerous drugs, aiding that witness to testify. Tafiranyika is charged with unlawful dealing in dangerous drugs in contravention of section 156 subsection 1A of Criminal Law Codification and Reform Act of chapter 923. So it is my words acho ma drugs acho anenge akutotinetsa kuverenga kwati pute guys kwati moka mune zvinodhaka zvinhu zvakadai so izvi ndo nyaya dzatotaura kuti aumbodzinzwe dzichitaurwa nevakomana vema-WhatsApp channel nekuti masisai vanenge vachitya kufumura muroora wabhosi wavo. Isu hatina zvinoera kuberi kwedu, tinongopinda munyaya dzevanhu nemusoro. Zvinhu zvinosiririsa veduwe kurova zvinodhaka akomana, it's a shame. Andisati ndakamboona kutukwa kwakadai so chitukwa izvi kunyadzisa kusvika pekupedzisira. We know kuti achabuda, haisimbori secret iyoyo, but kutombozvitaura nezvazvo zvine zvakawanda zvazvinobatsira kuti vanhu munozokwanisa kuona, because I know that a lot of you guys will be like muri kuvanyebera, muri kuvavinga because azodiwa nemwana wepresident. Saka unoziva kuti muri kudrive Lamborghini bo, muri kugara kuGreystone Park, dzimba idzodzo dziri expensive zvekudaro. But onaika guys, kopa kuzobata zvinodhaka apa. Kana waraiti muroora wa president achikwanisa kubatwa nezvinodhaka, ko wati mo zvedu waroora vedu isusu ana fombo wekuti tinenge tiri kumufuku kuchinzi uri kugarawo zvako kana kuepweti mufakosi anozobatwa nechi andorima kagarden rese matanda 5 embanje ndo pandishamisa kuti iwe saka rechikadzi anotorwa matanda embanje zvekudaro. Zvine zvinhu zvazvotanga kundifungidza ipapo.
I still remember ndakanzwa a certain audio rere ari Java ari kutsvagirwa rere achinzi uya mukoma waJava apostle Java chitenze avanana uya is ningi is into drugs anchadi kutaura mazita names are politics at the end of the day, but one of the sons achinzi akamakirwa nyaya yekuti anga ari kudhila nezvinhu zvakadididi zvakangodaro izvozvo, but ndakutoona kuti saka apa pakunzi umwe munigirikini wa Collins baby renigirikini unoti namai Mnangagwa vachontarisana sei. Imagine kuti amwene vari kurana a rehabilitation center in Mbare there hanzi Angel of Hope. Muroorwa ndiye ari kutorova zvinodhaka zvacho. Zvino unohila sei kana kunyara kwacho nyadzi dzacho dzinosarira papi vedway. Tiri kunyara senyika, tiri kunyara. Udzanai kwamuriko kumativi mana nyika kuti ndo zvatiri kuonawo nyadzi dzinokunda rufu hadzo, asi vedwe kuona wanzi Muroorwa wako ari kurwa ari kundikina atobatwa achitoverenga nemumota make nemumota muri kuwanika matanda embanje. Macases akadai so most of the times aonekwa nemwe munhu achinzi ari kuita izvozvo anotanga unzi mukumunyebera. Because I want to go to I don't go plantirwa kungodidi macases aripo, you know, and people vanokwanisa kungotestify kuti ndinzve kuningina but vakangwara vanosvika vabva kutesta futi kuti aiwa tomboti pamwe maybe you are dealing with all those things, maybe you are only dealing with those things, but pamwe hausi kunamwa nazvowo. Kana usiri munhu anonamwa they will simply say maybe asiri iye ari kunamwa saka pamwe ari kungoshandiswawo kana kuti kungotambiswawo front. Asi chinhu chinondinetsa manje ndechekuti ko iye mwana woMnangagwa wacho anokisana sei nemunhu anoputa mbanje kana dziridzo nyaya dzacho iye asingapute mbanje. Panonetsa ipapo because smell yacho yembanje mahwani anokisana sei nemunhu wekuti anenge achinamwa nemadrugs mamwe ataurwa apa iye asinganamwe nemadrugs. I mean, ngatingofungawo nezvazvo ipapo. Panonetsa ipapo kuteerera, panonetsa kunzwisisa, but hatisi kuda, we don't want to involve the husband in this issue zvekudaro. Tinoda kuti tingotaurawo zvedu zvimwe zvinhu zvingori fake kuti nyadzi dzacho kune zvimwe zvinhu zvokuti zvinoitika zvokuti unofila unge like asi vadzimu vari kupopota here kutandabodzo chii kana kuti kusaina kwandakaita vadzimu vananhingirikini vakungoti because kune zvimwe zvinhu zvinoitika mulife zvokuti zvinongounza shame, so kungounza kunyadziso. This young lady in question is the one young lady munin'ina uya anga ambori mukadzi wastana Dion, if I'm not mistaken, yeah. So ndo kuzombonetsa na Olinda akazopfekedzwa apologies Olinda ati inini am a British citizen and ndazvandambeningina mune ndi protected British vakamuti right zvakanaka uri British citizen mina tikushande akamuka akazopfeka apologies, and from there anazombobvira akazomboda futi to deal with anything chinechekuita nemaZimbabweans because maZimbabweans vatanga kumuseka, and that led times ari munhu angane moyo wakanaka achibatsira Olinda aibatsira vanhu zvekudaro mana, but pafight iyoyi ndo vakauya manje vakata cheskillful chavo chavakaita mheno chimonyanza mandigera machichi mauya nemasiteni kwati vachiva chinobata izvo zvinezvimone zvamanditako ningirikini mamuda muroverei mamuchida ndirovere whatever, nyaya dzakangotanga ngobikwa dzakawanda, and then ndobva angogadzirwa yake nyaya yaakaenda nayo akazonomira nayo mukoti akazokumbira zaapology rake. So nyaya idzodzo ndo pandiri kutaura kuti hadzisi nyaya dzekuti dzinokwanisa kutaurwa nemunhu wekuti anenge ari weak uyo. Kana uri weak there is no way paunobuda uchiti kuningirira ari kudai so, but zvakaipa zvakawanda zvinenge zvichiitwa nevafana ivava, zvakaipa zvakawanda zvinenge zvichiitwa nevanhu ivava. Vamwe vazhinji unoona kutobhuliwa ne those people ozachikudza kuti inini chavari chiro zvofunga ndiita but ndiri Muroorwa aningirikini. And then next what unoita sei zvinosiririsa. It's quite sad kunzi Muroorwa wapresident anoonekwa achiti ane mbanje zvakadaro nanhasi hazvisi kugamuchirika. Zimbabwe iri kunyara chaiko kunyara kusvika pekuti unomboshaya kupinda ka because the next thing moti pamunobudikira moti inini ndinobva kwakati noti zvatoitwa zvatoshoresa maZimbabweans tese ndinobva kuZimbabwe maZimbabwe Muroorwa wanhingirikini wapresident akaonekwa ane mbanje zvinozobuda here neyamana.
said zvakangomazvo. But anyway, regedza ndiro pasi nokutenda ine kubatikira pachivhitivhiti ndo nyaya ndachida ngoti ndingotaura iyo kuti muroora wapresident akasungwa akabatwa nezvinodhaka akabatwa nembanje madrugs zvakasiyana siyana zvanga nazvo ipapapa saka atori mukati mumasero. Ndichazokudzai kuti judgment yacho ichazenge yakamira sei. But panapa ndinobva ndashandisa mukana kuzivisa maZimbabweans ese vari munyika yeSouth Africa ine vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Mukana ndiwoyu, batai company inonzi Education Research iyo inotungamirirwa nana mukoma Owen. Namba ndo dziri paflyer. Hauna work permit, hauna study permit, asi uruda kuregister company, uruda kuvhurirwa FNB business account, asi ungori nepassport chete iri valid. Please conduct Education Research. Try number, raw screenshot, itai business as usual. Unozodei mangwana. Hapana chekumirira muri yeZimbabwe.